Tinokuchingamidzai vateereri, tiri kusangana pakuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi uno tiri pachapter 4 yakanzi The Waldenses, kana kuti rudzi rwechiwarudhenzi. Muchaona kuti mukati menguva yemadark ages, kana kuti mudima guru ratakadzidza pachapter 3 rakauya pamusoro penyika, richitungamirirwa nechipapa. Mwari haana kubvumira kuti chiedza chezvokwadi chidzimwe zvachose. Saka muchaona kuti muzera rega rega kwakauye nezvapupu zvaMwari, that is wanhu waimirira nekutenda muna Kristu, uye kuti wakange wakasimba muzvokwadi yaMwari. Pakati pemarudzi aya pane rudzi rwainzi rudzi rwechiWaldenses, kana kuti maWaldenses. Saka muchaona kuti history yavo yakange ichidestroyiwa nemaRomans navana popes nemapapa. Saka hatina history yavo iri well documented, asi ndafara pano panzi history yavo yakanyorwa kudenga. Mwari anoiziya, uye kuti akange achiinyora kudenga kuti ipreserveke ikoko, unlike munyika kana kuti mupasi rino. Saka muchaona kuti hakuna sangano remakristu raive pasi peushe hweRoma raigona kusiyiwa richiita rusununguko kana kuti kunamata Mwari zvarwaida panguva iyi. Saka nekukasika ushe hwaana papa kana kuti hwemapontiffs hwakatekeshera mukutambudza vanhu vaiita zvinhu zvaida Mwari. Muchaona kuti munyika yeGreat Britain makange muine makristu akange abatirira chikristu kubva kumadzibaba avo. Ava vanodaidzwa kunzi manative kuBritain, kana kuti chaiwo chaiwo vaigara munzvimbo iyi. Wakange waine vhangeri rakachena ravakange vakatora kubva kumadzibaba, even kubva kusenchuri yekutanga nguva yemaapostles. Rome inonzwa kuti kuBritain kune vhangeri rakachena iri. Munyori anyora kuti apa panapa kuti chipo chekutanga chakawanikwa nevatendi vemuBritain kubva kuRome ndechekutambudzwa. Vanotambudzirwa chokwadi ichi chakachena, vanozotiza, vanobva kuRome vanoenda ivo kuScotland kwavakaenda kundohwanda. Ndafara kuti vari munzira vachitiza vaifamba vachivhangera. Saka pese pane muhwezva wavo vaisiya vachivhura machechi uye kudzidzisa vanhu zvokwadi yaKristu. Saka muchaona kuti from Scotland vanhu vakange vaakungofamba vachitiza, vamwe vaakungofamba zviri zvemabusiness and so forth, vanozoenda kundoparidzira vhangeri iri kunyika yeIreland. Panguva apo rudzi rwechiSaxon, remember pakadonha the Roman Empire pakabuda ainzi maSaxons, vanozoenda runoinvada Britain votanga kupinza tsika dzechibarbarian kana kuti tsika dzechipagan munyika yeBritain. But zvakadaro chiedza chaMwari hachina chevhangeri rechokwadi hachina kudzima 100%. Kwaingoramba kuine vanhu vakange vakachibata. Muchazoona kuti nguva dzichifamba kunozobva rimwe boka revanhu kuIreland vaitungamirirwa nemurume ainzi Columba nevamwe vake. Vanozoenda paIreland yainzi Iona. Wari paIreland iyoyo panonzi one among vakange varipo
akange achichengeta sabata rechinomwe revhiki. So anodzidzisa vanhu kuchengeta sabata. Saka muchaona kuti paIona ipapo panozoiswa mission station. Pamission iyi pakarukwa mamissionaries, kana kuti pairukwa vanhu vaizoenda vachienda kundoparidzira kunzvimbo dzakaita idzo wana Britain, England, wana German, as far as wana Italy. Saka muchaona kuti panguva iyoyo the Rome of the Papas, kana kuti mapapa, that is around kuma 6th century, vanobva vaona kuti zvinhu zvakange zviri kuitwa kuIona zvakange zviri kufambisa vhangeri raMwari zvine simba. So vanotumawo avo mamissionaries kuenda kuBritain. Zvinonzi mamissionaries ava pavaisvika, vakasvika vachiudza mission yavo yanga iri yekuvhangera maSaxons, but mukudaro vanoudza manative eBritain kuti batanai nesu tivhangeri pamwe chete. But weBritain vanoti no, hatingabatani nemi because imimi vhangeri renyu rine kuzvikudza kweupapa uye harina kuchena. So vanozoona again a bit of persecution. Zvabudiswawo pachena nemunyori kuti outside Rome, kunzvimbo dzakaita wana Africa kana Armenia, that is iri kuAsia, kwakaramba kuine vanhu vakange vaine dzidziso dzanga dzisiri corrupted neRoma yechipapa. Saka muchaona kuti influence yeRome panguva iyi yanga yafamba even outside Italy, muEurope, even kunana Britain. So muchaona kuti machurches akaita saana Piedmont, panouya message yepapas, kana kuti message yeRoma yechipapa, mamissionaries vachiuya, vamwe vacho vanonzi they gave in, vanoigamuchira, asi vamwe vacho vakairamba. So pakuiramba there was a separation pamakristu, kuti pane makristu aakuteedza zviri kuda mapopu nemakristu ari kuteedza zvinoda Mwari chaizvo chaizvo. So muchaona imimi kuti rudzi rwechiWaldenses kana kuti maWaldenses vanonatsa kuoda kuti tikaramba tiri kunamata tiri mumaguta, kana kuti tikaramba tiri kugara tiri mumaguta, the Roman Empire kana kuti Rome yechipapa iri kuuya nesimba rakawanda, uye kuti tinozoguma taita give in muzvidiso zvavo. So makristu echirudzi rwechiWaldenses vakange vakatendeka pana Mwari vanoona ivo kuti zvaikosha kuti vabude mudzimba uye vabude mumacomfort zone avo. So vanozobuda vanoenda kumakomo, vanonzi vaigara mumapako akanga ari mumakomo. Panguva iyi pabudiswawo zvakare kuti paive nemazuva maviri ekunamata, Saturday neSunday, asi vainamata chaizvo chaizvo. Mapops vanozotanga kuti Saturday ngaimhurwe pakudzwe Sunday. So maWaldenses vanoti kwete, sabata takaritora imhaka yedu. So kupesana ikoko kwavaiita neRome ndo kwakazokonzeresa kuti maWaldenses akatanga kudaidza Rome kuti Babylon. They are the first to call Rome Babylon. So vanozotiza kana kuti vanozvitsaura, vanoenda kundogara mumakomo. Vari mumakomo imomo muchadzidza kuti vakange vachigara upenyu hwakadzikira kwazvo, vaidya zvavairima mumakomo imomo, uye kuti vaidzidzisa vana kubva paearly age kutsungirira nekunamata Mwari. Maportion mazhinji eBhaibheri aimemorizwa, uye kuti vana vaidzidziswa especially mabhuku aMateo naJohn adomwa pano kunzi aidzidziswa vana kuti vamemorize nevanhu vakuru. Ndatoona iri great need of the world today kuti vana wedu vanoziva here Bhaibheri. Uchaona kuti mwana ananga achigona achipasa zvekuchikoro,
but when it comes kune zveshoko raMwari haazivi anything. So vari mumakomo imomo zvinonzi mabhaibheri anga asati akudhindwa akawanda at that time. MaWaudenzi ndo wekutanga kuisa bhaibheri mururimi rwavo, so wainyora bhaibheri nemaoko. Zvakange zviri very hard uye zvaitora nguva yakareba. Under the cover of darkness, mumapako imomo waibetsa marambi kana kuti matochi enguva idzodzo wotanga kunyora bhaibheri. That is munguva dzinanga dzakawanda. Zvinonzi vaisangogara mumakomo chete, but vaizotumirawo vana vavo kuenda kuzvikoro zvaive mumaguta kuna ana France nekuna ana Italy. Vari ikoko zvinonzi hembe dzavaisona kana dzavaigadzira dzaigadzirwa in such a way yekuti mapages eBible aizoiswa imomo. Waiti panguva dzinenge dziri nguva dzavanotandara vana, wotanga kudzidzisa vamwe wana ruzivo rwebhaibheri, uye kuti zvinonzi vamwe vanhu vaibva vaita madecisions ipapo ekuteedza Kristu nekuita zvinoda Mwari. Vakuru vechikoro vaizoti vachitsvaga vaishaya kuziva kuti ndiani azviita izvi, nekuti vakange vasinganatsi kubuda maidentity avo. Zvinonzi kuzvikoro izvi vaisangana nemiedzo yakawanda, asi chaizonyanya kuvaponesa pamiedzo izvi ibackground yavo yekuti vakange vakura vakanyudzwa mushoko raMwari uye vakanyudzwa mundima, uye kuti vazive kuti miedzo inokundwa sei. Vaisadzidzisa vana vavo kuti there are all roses out there. Vaivadzidzisa kuti pane nguva inorema nenguva yazvinopfawa. Ndaona zviri zvinhu zvinokosha kuti sevabereki tidzidzisewo vana vedu kuti pane pazvinooma, pane pazvinopfawa. Tinofanirwa kukura tichiziva masituations ese. Pameshenwa futi wainzi mavhadhios. Mavhadhios, rudzi rwechivhadhios urwu runonzi rwanga ruchibata vhangeri raMwari zvakanaka. I mean machurches emavhadhios. Vanonzi mapastors avo kuti ave pastor waitanga wava missionary kana kuti muvhangeri for 3 years. Kana wava 3 years as muvhangeri wochizopiwa chechi yekufudza. Zvinonzi izvi zvaiitirwa kuti before wawana zvingava pfuma kana kuti masalaries as mapastors, unotanga waita experience yefield. Uye pfungwa yakanga isiri nyaya yekuwana mabenefits emission, asi yaive pfungwa yekuzvipira uye kuzvimisira kusvikira murufu. So zvinonzi vanhu venguva iyi vaifamba vari matutu, wani munhu mukuru, mwana mudoko, vachibva mumakomo imomo nemudzimba dzavo. Zvinonzi wainyanya kufarira matrades akaita sekutengesa nekutengeserana, uko kwaiita kuti waende madistance land. Nzvimbo dzawairambwa semamissionary waizodzienda semamissions. So waienda ikoko vachiita sevanotengesa deep inside maguta, even wana Rome wacho, wana Italy, wana France nedzimwe nyika idzodzo. Waiti kana wasvika wotengesa maproducts avo, but in turn waizovaudzawo nezvaJesu. Takabata pachapter 2 kuti bhaibheri munguva idzi rakanga richinzi rinongoverengwa nemaprista chete, but zvinonzi waiti kana waidzivisa vanhu ruzivo bhaibheri kana kuti waita mabible studies waparidzira vanhu, vaisara vachimutswa nomweya wekuda kuverenga bhaibheri. Saka amid dima rechipapa, light rairamba richipenetrata through. Munyori abva abudisa kuti vamwe wavo waienda nemapages eBible kwakasiyana siyana vachipresenta, vamwe vaisazodzoka zvakare. Why? Because vanenge vabatwa vourawa
Wamwe wacho ndo zvakare wainzi pakubatwa waipinzwa mumatirongo wochinzi taurai kuti zvinhu izvi bhaibheri iri muri kurionepi uye zvamuri kudzidzisa izvi muri kuzvionepi. Zvinonzi pane dzimwe nguva pawaibva vanhu vaifunga kuti pabva mutumwa chaiye chaiye because vaisataura kwavanogara uye vaisada kuti kwavanogara kuzikanwe. So Mwari aimutsa vanhu vakawanda panzvimbo yavo ava vaizotonhonga moto wevhangeri. Mamwe mapeji ebhaibheri aisiyiwa, vamwe vaiwerenga vari mhuri vari shamwari kwakasiyana siyana mumaprivate places. Wotanga kudzidza, woinspaiwa, woona urong hwanga huine system yekunamata yaitungamirirwa nechipapa kuti waite ma-informed decision. Mukupedzisira tati rudzi rwemaWaudens rwaigara mumakomo ndo mavakabva vachibva from macities vaona kuti upenyu hwemumaguta hunonetsa. So maPox vanozoti pekupedzisira vanozoziva kuti maWaudenses vari kugara mumakomo, so vanotanga kuvhimwa mumakomo imomo, kuvhima semunhu ari kufamba nembwa dzake achivhima tsuro, ndo zvavakatanga kuitwa. So panonzi minda dzavo nezvinhu zvavo zvakapera kushandurwa kuita marenje. Vaitsvakwa masikati neusiku namauto ane simba, uye kuti vanhu vaishandira vanhu ava vaitengeserana nevamwe vakanga vari matsotsi, vamwe vaine mhosva, vamwe vaine zvivi zvikuru zvekuuraya and so forth. Vakatanga kunzi nemaPops, mukabata maWaudenses mukavauraya, mhosva dzenyu dzinenge dzapera. So izvi zvinobudisa pachena kuti akange behind akange asisiri munhu, asi akanga ari Satan anga ari kushanda mumaleaders eRoma ava. So maKristu akawanda vanourayiwa, vamwe vanotanga kupiswa mumastakes, vamwe ndo vaiiswa mumajeri epasi, vamwe vaiurawa neminondo nemisewe and so forth. Vanotsvakwa vachiurayiwa. Asi chandinakidza pachidzidzo ichi ndechekuti kunyangwe zvaidaro pane vamwe vaipunyuka, vamwe vaichengetwa naMwari, vaifukidzwa zvekuti nzvimbo dzavaitsvagirwa vaishayikwa, voramba variko vachipreserva the truth. Chimwe chandadzidza ndechekuti vaikoshesa bhaibheri uye vaitenda kuti kuguma kwezvinhu zvese kwava pedyo. Naizvozvo vanonzi pavaiverenga bhaibheri vaisariverenga zvatinoita izvi, asi vaiverenga vaine misodzi pamatama, uye mumwoyo mavo makange muine pfungwa dzekuparidzirawo vhangeri kuvanhu, kuti vanhu panosvika pakuguma vanhu vaponeswe vakawanda. Saka basa rakaitwa nemaWaudens iri richazowana kuripwa pamusi mukuru uchauya Jesu, apo paanouya aine mubayiro wavanhu wese. Regai ndingope zvangu semubvunzo taakupedza kudai, kuti imimi muri kuteerera izvo zvidzidzo izvi, mune here any effort yamamboita so far yekuti vamwe vanhu vaponeswe? Hatingadzidzi here parudzi urwo? Hatingadzidzi here pamaexperience eava wekare vaifamba nevhangeri, vaidzidzisa vana wavo zvikuru uye zvinokosha zvakadai? Ndaona iri lesson kwatiri vari kurarama mukati memazuva ano, kuti ngatidei Mwari kusvikira parufu. Iya inobvunzwa naJohn kuna John kuti do you love me? Ozoipindura kuna zvakazarwa akati wakamuda wakasada upenyu hwavo kusvikira parufu. Ndofunga ndo maprayer points atingada kunamatira kuti Mwari watipe the missionary spirit. Umwe munyori anoti if you are not a missionary, you are the mission field. Kureva kuti takadaidzwa kubasa rekuparidza
nekuratidza vanhu rudo rwaMwari uye kumiririra chokwadi even panguva machampions avanenge vari vashoma. Regai titsinzinye meso tipinde panguva yekunabata. Baba wekudenga, naKristu Jesu muponesi naMwari mudzimu unoyera, tinokutendai nechapter 4 yanga iri kutaura nezvemakristu erudzi rwechiwarudhenzi munzvimbo dzakasiyana-siyana nemazera akasiyana-siyana nezvese zvavaiita. Tibetsereiwo Mwari, tikope kubva kwavari. Tadzidza pachena kuti waidzidzisa vana wavo uye waimemorayizisa mavhesi machapters kuvana wavo, zvakadaro zvekuti bhaibheri paraitora richipiswa ivo waisara wachikoponora wachirinyora zvakare kubva mupfungwa. Mwari, tibetsereiwo isusu nevana wedu nemhuri dzedu, mutipewo simba nemweya weumishonari, mweya wekukumiririrai munyika yashata kudai, uye mweya wekufira chokwadi, wekuti zviri nani denga ridonhe asi chokwadi chenyu chakakwirira. Chiwaiwo neari kuteerera uyu, muwewo neni ari kuprezenta zvidzidzo izvi. Tibetsereiwo zvakare Mwari patiri kufamba mukati memazuva ano akaoma. Please sustain upenyu. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen.